Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Tiri social media mandinoswera vazukuru ndichiona kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei. Aiwa, mukangoona sekuru vauya kudai zvika, aiwa, nendatouya nadzo nyaya dzacho, handiti? Ehe, so chiteerera kana unga usati wasubscribe pathis channel, kukurudzirana kuti ngatidii, ngatisubscribe, woisa notification bell kuitira kuti pega pega patino isa video you will be notified, handiti? Ehe, so teerera kamuzukuru, ndisingade kuwaste time. Ndoziva kuti manga makamirira mutongo wanga uchazopiwa najaji, handiti? Manga makaumirira panyaya yaMichelle Amuli, handiti? Anonyanyisa kuzikanwa nekuti Moana mastreets esocial media, handiti? Ehe, tinoda kungotenda jaji vazoita basa ravo, ndezvatinotenda kuti vatoriita nemazvo, handiti? Ehe, so Mr Amuli, handiti? Ishmael Amuli, mutemo uri kuratidza kuti wa jaji ari kuratidza kuti atonga in favor of Mr Amuli, handiti? Ehe, tichida kuti makorokoto, nekuti munhu anga achida kuti ange ari anoviga mwana wake nenzira yechimuslim, handiti? Ehe, so izvi zvazokonfemiwawo zvakare kunzi achange achivigwa mangwana, ehe, mangwana kumarinda eWarren Hills, ende munhu wese akasununguka kuti ange aripo, handiti? Tazoonawo zvakare amai, tikanzwawo hanzvadzi yaamai, kureva kuti yaYolanda, handiti? Anova iye amai vaMichelle, sekuru vabva vataurawo vakati, aiwa, vanotenderana nedecision yapiwa nani, najaji, ende vachabatiranawo zvakare kuti vange vari vanochengeta chi vanochengeta muzukuru wavo, chinova chinhu chakadi, chinhu chakanaka, vazukuru. Ehe, kuti nyaya dzakadai hadzipo pakurwisanisa vanhu, asi vanhu vanenge vachida kuti vaenzaniswe, handiti? Vanenge vachida kuti vaenzaniswe, saka maenzanisi aita basa rake. So makorokoto nekuda kwokuti tanga takamirira almost 3 weeks, handiti? Almost 3 weeks takamirira kuti musikana ange ari anodi anochengetedzwa. So vazukuru, hande tinosapota, hande tinotsigira, tinooneka umwe wedu achichengetwa, handiti? Ndonyaya ndango ndiuye kuzokuvigirai kuti Michel achavigwa mangwana, kureva kuti mangwana musi weSaturday, handiti? Saturday ndopachange achivigwa kumarinda ekuWarren Hills, kusection yemaMuslim, handiti? NaUncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndichibva ndati chi much love.